Right, kuZimbabwe kuri kupisa. Hopiwo Ching'ono versus President Mnangagwa. Hondo iri kunetsa. Hopiwo Ching'ono ari kurovana naPresident Mnangagwa. But vanhu havasi kubata. 6 August 2024. Ndadzoka zvakare paKulian TV. Ndine nyaya iri kunetsa, iri kutenderera, yandiri kuona iri kutora attention yavanhu vakawanda, yekunetsana kuri kuita Hopiwo Ching'ono naPresident Emmerson Mnangagwa. But the other side, President Emmerson Mnangagwa wasitapindura, and havasi kumbopindura sekuru zvoona kwandiri kuita, because panapa tingati ifight yemudhara nemukomana. Saka mukomana angobhizi kungoroverera mudhara, but mudhara asina kana one chaadzosera. So far ndakada kuitarisa tingati 2-0 pazvibodzwa, nekuti mukomana uyu ari kukanda, haasi kumira pazvinhu zvese zviri kuitika. So far according nemafacts nezvinhu zvandiri kuona iko zvinezvi, pari kubvira hama dzangu, hazvina kutombomira mushe. So nyaya iripo ndeyekuti Hopiwo Ching'ono akanyanyisa kuzosvika pachikamu chekurwadziwa, aona zvinhu zviri kuitika muZimbabwe, ndobva aona pakasungwa namatai kwekwedza. But no man, zvinhu izvi zvinenge zvasvika pakunyanya, the extent iya yekuti hazvichatodzoreke. Why is it vanhu vari kungonzi uyadai uyatorwa uyadai pari kungosungwa vanhu zvisina kana nemusoro wese. Saka ndo zvakaita kuti azosvika pakunokecha mafeelings. Zvinoitika zvemuZimbabwe ka, nyaya dzinongotanga sefani, munhu opedzera atopinda nemoyo, then apinda nemoyo akutongoroverera akutaura zvaari kuda. And for your own information, Hopiwo Ching'ono wacho haasi muZimbabwe. That's why ari kuita magatsi ekutaura zvese zvaari kuda kunzwa kutaura zviri kuitika, situation iripo. So ari kuedza, ari kupa President Emmerson Mnangagwa zita remadonhorwa rari kuti Crooked Emmerson, ndo zita raari kuvapa. So isindambobvunzo, usindatomubvunza kuti why are you calling him crooked iwewe, chii chiri kunyatsoitika? Then ndobva handipindurawo neziparagraph rake raangoningirina. But ini ndinda ndabvunza zvangu, vanhu vazongoona hake iye angoposta kuningirina, but ini ndinda ndatomubvunza kuti why uri kuti crooked iwewe, ndobva handipindura neziparagraph. But paragraph atanga rawira kuinbox kwangu, ndobva azongoriposta paningirina pake, ataura akati why I call him Crooked Emmerson. Paziparagraph rake ari kuti I use that term because Crooked Emmerson is in it for corruption and nothing else. In fact, we now know that he only wanted to be president in order to loot public funds and plunder the country's natural resources. Africa has never had a leader as pathetic as Crooked Emmerson. He uses violence against anyone who speaks out and employs state apparatus to imprison them. He built a network of criminal businesses in preparation for the movement he became president. I have spoken to African leaders who tell me that their counterparts have complained that Crooked Emmerson calls other presidents to facilitate deals for his criminal network. Can you please see so and so? He will request he embarrasses us as a country. We have 2,500 women who die giving birth because he presides over the looting of money meant for hospitals. The biggest hospital in Zimbabwe only is one maternity theater, yet Crooked Emmerson steals money meant for hospitals with his criminal network. A fact that has been proven time and time again. He has failed to provide clean drinking water and required by the Water Act again due to his looting. Roads are filled with potholes, yet he goes on a propaganda spree over a 7-kilometer road he built for SADC and Parliament. All the other roads he refurbished were built by colonial governments. He actually uses that road refurbishment to steal more public money by inflating prices. He even masterminded the looting of COVID-19 funds and jailed me 3 times as punishment for exposing that corruption. He uses a captured judiciary to reverse criminal trials involving his network. Crooked Emmerson is menace and a danger to Zimbabwe's prospects for any form of prosperity. He seeks a 3rd term yet doesn't care that the country has been without
a single radiotherapy cancer treatment machine for 3 years. He is a real mafia figure. He created an atmosphere of fear to avoid being challenged and get kickbacks on government loans. Who does that when your country has dilapidated hospitals? Crooked Emerson is indifferent, and the longer he stays in power, the more Zimbabwe will suffer. He has made going to court pointless because the judiciary is compromised business, leaving the country because they have given up. He demands a cut from every deal his people direct investors on, which law firms, banks, and accounting firms to use, because he has interests in all the firms. He is a criminal who should be prosecuted if it were possible, but he wants to die in power. Crooked Emerson is a real tin-pot dictator. He employs his relatives and friends in key positions who then facilitate the looting for him. There are no meaningful discussion in cabinet. He would have made all the decisions at his farm on weekends. He has turned the cabinet into a rubber stamp for his criminality, appointing the most ineffective ministers and his killer henchmen like Muda. Imagine Muda as a cabinet minister, but that is Crooked Emerson for you. This man doesn't deserve any respect. Those who pretend to respect him are also part of his criminal network or want to join it. He goes around the region paying politicians to ensure they don't oppose him at regional summit. He has done this in many other countries, and we now have evidence of how it was done. He has been stealing land from the state. His property in Borodale was stolen from NASA. Let him deny it. He won't, because it is true. To steal his this land, he first puts his relatives and friends, then they facilitate. He uses law that doesn't exist to persecute journalists, opposition politicians, and activists. He likes luxury things. He flies around in private jets using taxpayers' money, and his henchmen do the same too. Robert Mugabe was bad, but he is a toddler compared to Crooked Emerson. Mugabe was power-made. Crooked Emerson is man-made. Any place with money, you will find him. Zimbabwe must fight this thug. Ndo mashoko atiri kusangana nawo panapa ari kutaurwa naHope Chimwono achiexplaina, achikuita kutsanangura, achidurura chest, atora chest yake akaivhura so vaita kudurura kubuditsa kuti why is it ari kudaro, kuratidza kuti akadumpirwa nehasha. Zvinhu zvachoka sekutaura kwandambozviita kuti munhu wekuti akapinda zvinhu zvine mwoyo, saka mwoyo wake unenge wajunguluka. Vaya vanonzi mwoyo wangu wajunguluka pepe, ndo situation iri kuitika ipapo. Ndobva atanga kudurura zvese, ndobva ataura zvakawanda muparagraph yake achiexplaina zvinhu one by one. But ndiri kuzoona vanhu vemuZimbabwe vakutanga manje kudzika down, vachionesana naHope. Vamwe vari kumusapota, vamwe vane zvavari kutraya kumuonesa. Vari kutaura kuti are you safe after saying all this about him? We don't like the man also, but hama dzakafa in bid to stop him. Now tava nherera, I lost a lot because of him. That 27 June Mugabe office slogan is traumatic. I will never forget. Mumwe wataura kuti takarasirwa nehama nenyaya yekuda kutraya kuda kunobvisa nevanhu ivava. So Hope, iwewe are you safe? Kana wakutaura zvinhu zvakaita zvezvizvi, ndo mashoko ari kubva kune vanhu vari kutraya kuonesana naye kuti isusu takatombozama izvezvi. So ndakada kunzwa zuva rinonzi 27 June ndakarasirwa nehama, atota kumwe atoti nditori nherera because of these people. Saka ari kutotyirawo Hope kuti chokutaura chokwadi, but munhu achirongotya ari mukona. So but anyway, asiri zvakazvitaura, but ameno ari kutyirawo Hope Chimwono, I don't know, but zviri right. Umwe ari kuti Daddy Hope describes Crooked Emerson as a corrupt leader, exploiting Zimbabwe's resources, neglecting basic needs, and using violence and personal gain to maintain power, posing a severe threat to the country. Ndo umwe zvakutaura. Umwe ari kuti the streets
is the only way to bring back Zimbabwe from the ZANU thugs, voting, crying on all social media platforms, preaching in churches and everywhere about corruption will never change these guys. Okay, mumwe wari kutaura kuti chinhu chinotoshanda kupinda muroad handiti, but it's fine, hazvina kushata kusimbisana kuti topinda muroad, but problem inoitika pavanhu manje vemuzimbabwe ndakatoona tiri makawadi futi tinotoona kuti takaona kuti pane munhu ari kuda kutraya kuda kuuya kumbotanga avron brain tobati tanga kutongomhanyana kumberera kuti ko tikapinda muroad zvokutanga kupa munhu pressure kuti tikapinda muroad. Vanhu vazhinji vacho tiri kudiaspora manje ndo zvinonetsera mazimbabweans, saka unongopuwa pressure nemunhu kuti anenge ari kure kachannel iwe uzosarawo kupinda bande wega. But anyway ndo yaari kutaura imwe kuti kana unoda kubvisana nethis guy kutombopinda muroad topedzerana nawo. But tiri kungoona situation iri kuitika nyaya dzemumaroad dzekuda kupinda muroad iko zvezvo vanhu vesa murungonzwa ari kunzi asungwa ndo nyaya dzekuda kupinda muroad idzodzo vatone nezvivindo same like zviri kutaurwa neuyo. Ava vari kuti ndivo madzibaba vehumbavha neuori ndo zvekutaurwa nomwe vari kuti mukoma hope hamusi kudzora tsvimbo. If that pastor pretends to be a leader was doing this tingadai tave somewhere, but kari captured manje. Mumwe wari kutaura chirifair kuna Nelson Chamisa ari kuti dai anga ane that nigirikini yamauya nayo morare yekutanga kubvondora president Mnangagwa tingadai tato somewhere else. Ndo zvekutaurwa nemumwe, but ari kuti anzi ari captured. I don't know, zvimwe zvacho vamwe vacho vanenge vakazonyasopinda politics nemoyo kaka pamwe ane zvaakaona zvakamuprofita pamwe munhu ari captured. You know, I can't say that kuti ndingati Chamisa ari captured, I can't say that, but ndo zvekukomendwa zvitaurwa nemumwe munhu panapa arikutaura kuti dai so nyika yetu pachikamu ari kuti I wonder kuti mbogo dziri kushandiswa idzodzo dzine misoro inoshanda here zvimwe zvinoda kungofungira future generation kwete kubvuma kuparadzirwa future nevana venyu nemunhu wana hakupusa chaiko chaiko. Mumwe ari kutaurawo achikomenda on vanhu vaya vanenge vakamugara padhuze masecurity forces aya ari kutonzi akacapture ndo ari kunzi vari kushandiswa. I mean kuti why vasingafungire future generation vachingoiswa zvinhu zvakadhakwa daro. Ndozvokupindura nomwe ari kuti mudhara hope so kuti Mazimbo are cowards. He is now going at it alone, best he knows how. God speed Mdara zvichaita. Mwari kuti spot on, this is deep and changed. I can feel it, the atmosphere shit is about to hit the fan. Mwari kuti wozoti hako kuZimbabwe hakuna freedom of speech iwe uchitaura zvakadai kuna president. You know what, Mnangagwa ari too soft. Ndo zvekutaura nemumwe. I don't know kuti ari too soft papi zvangu, because a lot of people vari mumakati like the likes of Namatai Kwekweza nyaya yake hamuna kuinzwa ere iri kurwadza ita kusiririsa kudaro. Ari mukati after paenda mukati pakutonzi akapara mhosva yacho musi wa 27 June 27 June pakuongororwa travel agency yakatravela nayo because she was in South Africa. Pabva vabudiswa proof kuti anga ari South Africa. Aya matickets aka anoratidza kuti she was in South Africa. Imimi muri kumuti akapara mhosva musi wa 27 June makamuona kupi, but pari kunzi he is too soft. Ndiana who is the mastermind of kusungwa kwese kuri kuitwa vanhu. We know the mastermind, but I don't know why vanhu vari kuzochusa kuti he is too soft. I don't agree with that. President Mnangagwa is not soft. It's soft inini zvangu personally maonera ndozvita he is not soft. Ngatimbise pane chimwe chikamu kana kuti munhu paposition yake chero zvekuti tingati Zimbabwe kune freedom of speech. Vanhu vanotaura vanhu havamisi kutaura zvavanoda, especially on social media. You know, people they chat. Umwe ari kuti that's the hope I know, bruh. You are breathing fire today. fire and mafire moja akawanda. His speeches are scary. Mwari kuti and we have a useless Sadak. Mwari kutaura kutobatonzera Sadak. Mwari kuti wasuwa kuchikurubu hopo but ukuita akobasa rakanaka. You see, ndo imwe problem iri papa. That's why we need jakaimba kati njema. Tine chinhu chakapinda munjere dzedu isusu chinoda kutombotanga chasunungurwa. MaZimbabweans dambudziko riripo hombe. Ndiri kuti tine mamind shackles aya. Njema dzakapinda. Munhu akatotaura something unoona kazhinji ausungwe. Kusungwa kutaura chokwa iva the first chimwe chinhu chamunofanira understand. The problem iripo ndekuti imimi munhu akanzi apinda akatanga kutaura zvimwe zvinhu hamuteerere munongoti first week president Mnangagwa achipinda pachigaro achitanga kuzviti president achinopedzisa term yaMugabe paakanga ari president chapichapi.
chinja akatanga kutaura kuti tauda kuti freedom of speech muZimbabwe, and for sure takazviona zvakaita kakushandawo mbijana because mazuva akamugabe politics is something yekuti chasingataurwa awaito kuti vanhu mungotaura politics pasi pamabridge zvemangoita these days is something chekuti changa chisingaitiki before, but pakangopinda kabhangotaura kuti freedom of speech, ngatitaura freedom of speech, but uri kuona kuti mamwe makava iko zvinezvi kana kuti vamwe vana vevanhu vakadzungaira mudzungairwa yevanhu vachiri kutya kuti uri kutaura zvakanaka, but kabe handiti makanzi freedom of speech zvinoreva chiyungu freedom of speech. Nyika yese inofanira kuita freedom of speech kuti inzi nyika chaiche, kuti ukanzi wataurwa wakutotya. Ndo imwe problem iri kuitika kuti mune muchijadza nyasojadza vanhu chaicho muchitya kuvaudza vanenge chakotudze kati kutadza papi inga zvinhu zvedu zvese zveright. Chinoita kuti munhu paya azobuda ati Zimbabwe right yakarongeka zvese bho zvese uchi is because tine vanhu makawadi kuti vanenge vachitya kutaura chokwadi. Imi munhu achikuti taure chokwadi munenge muchivhunduka muti kokazonzwa unofunga kuti ungasungwa nyika yese matanga kumudza munhu chokwadi obva akuteerei kubata mese manyatsomudza chokwadi chezvo. I don't think so, but ameno ndopfungwa dzevanhu vada kutomboendeswa kwavawingi D vatomboronamatirwa kuti njema dzisununguke because pakashata vanhu kana vachiri kufunga mafungiro but ino mafungiro edu sevanhu anosiyana tinongorespekta munhu wese nemafungiro ake. Mwari kuti the sad thing Zimbabweans are cowards to themselves, so afraid to take action. Okay, very good, but inino futi ndoti na iyo futi ataura izvi icoward futi because atisatama hatisi kumuziva wadai akambotora action yacho uyoita number 1. You know action ainetsi kutora mukangobuda chiro muri 5 you know zvese zvokunzi pari kuitwa demonstration. A demonstration is a demonstration inenge iri effective pazvo zvese because ndo action yari kutaura ada kusungisa vanhu vamwe iye achingoposta achipa vanhu pressure vari makawadi vari machi anofanira kuuya iye munhu kwete kungodingina because kwatozomona kuti maZimbabwe vari makawadi iwe uri muZimbabwe ne1 why unoda kupa vana vamwe pressure kuti vapinde pamberi. Ndo imwe nyaya iripo inenge ichinetserawo futi maZimbabwe. So mwari kuti you have poured all it out, nothing is left. Ndo nyaya yandikutaura ipotaura kuti padururwa chest angovhura chest yake akati akabudisa zvese. Mwari kuti the level of cooking is insane. Mwari kuti uyu ndiye hopuwero watoziva panjuu vanhu vavataka kusapota panjuu uri kuziva kuti vanhu vanenge taurirwa maproblems avari kusangana navo ivo pachavo vanenge vachitya munhu kuti vamutange kakobva kwaita 1 munhu anozongobuda kuti rinambeno hapana kusiri kufa zvakafanana. ndo zvinhu zvavanotanga kufara vanhu vacelebrate kuti ndiye hope ratoziva. Anyway mwari kuti the description Amawala, the guy is not even fit to be a sabhuku. I just realized that ZANU-PF doesn't have an enemy. Actually, ZANU-PF is the only enemy of ZANU-PF. Nyaya dzemani ngekenza akutaura dzimwe dzakubatanizirwa nyaya dzemaopposition kuti izi ZANU-PF iri ngozvipikisa ega. Saka pakati takatosumuka munhu aranyazoningana. Because zvinhu zviri kuitwa naOPO chingona, honestly speaking, ndo zvinhu zvekuti ndo hondo dzepolitics zvematongero enyika zvakadai zviri kutoitwa. I don't know kuti vanhu vacho opposition vamwe vacho vanozotanga vanoutyere, but enda kunyika dzakaita sana South Africa hazvishamisire zvitoanaopo ching'ono zvidiki izvi. Ramaphosa anza Zuma aitwa sei Zuma muparliament pafair achiudzwa kuti this man is a thief pafair so achiudzwa kuti imbavha akaba akadai pafair kuti zvekumbondingina zvokunzi zvaopo zvekuti atotutaura pagreen kuSouth Africa vatomudza munhu fair pasport vakatotarisana kuti uyu munhu akaba pakati akatoita corruption because vanenge vane proof the same zvekuitwa naopo ane proof atotaura kuti imba yake chache kubrodo yakabirwa NASA anzi akavhara nenasa ndo yakatorera imba iyo ngaazvirambe toni ndo zvazvitaura naopo atiti kureva kuti anenge anechi umbonazvo. Ndo pari kunzi thanks our elder for speaking out the solid truth. Mwari kuti bra look unhealthy already. Mwari kuti kutaura kwemunhu ari kuziva kuti ndakawanda havambosvike patiri chokwadi chinourayisa pazimu umwe waitaura for sure hopo ching'ono ari kuUK at the moment. Saka zvekuti tingati anodigirigida ndosaka asiri kuvhunduka ndozvekutaura kutaura kwemunhu anoziva takawanda, but anyway atingamboti this guy anotaura kuti akawanda akasvike paari because iye agara anogara kuZimbabwe anotogara aita kuti inini ndotogara kuZimbabwe zvimukutotaura izvezvi totozvinzwira ikoko ndiri muZimbabwe ndozvandingaitaura. Mwari kuti you have always been critical of ZANU-PF and its leaders, but of late you seem to have turned up
the hit. It is that fair comment, and if that is the case, why the change is tone? Alright, umwari kuti mazosungwa manje apa vahope maenda kumberi mbijana gejo maitari kunyudza. You see, those are two taras mama nchako zvezve. Guys, I think vanhu Zimbabwe itomboda therapy. Nyika yese yeZimbabwe ichiri kudiwa itherapy. Vanhu vakatraumatizwa this system yeZANU-PF because vanhu vanotya zvokuti kungonzwa kuti vanoita kudedera vangonzwa kuti because vakaona zvakaitika. Ndosati zvinhu zvese zvaitwa zvekuzonzi vanhu dabhurwa nekekini zva2008 zvezve nekumashure before hatichataura zvinhu zvese because vamwe vanozoita traumatize nezvimwe zvaiitika vanotanga kuzi nekekini vamwe vakatonoita therapy kudhara but zvinhu zvese izvozvo zvaiitika izvozvo kana kuti wouraiwa munhu wako uonekwa munhu wako akachekwa zvinhu zvokuti vazhinji vakasara vacho vanga vachiri vadiki saka iko zvino pavakunzwa nyaya idzodzo vakudedera vari kure iwo safunga zero vanhu vakawanda havadi kuita kana zvepolitics zvezvo vanenge vachiignora zvezvo vanoda but vanongoti omana ti unouraiwa ndo nyaya iripo ndosoka uri kuona vakutry kutobudisa but I'm glad that's why mamwe comments acho ndiri kumaverenga because zvinonyatsoratidza kuti vanhu vane something chiri kutoitika mavari vakutanga kubudira mbichana manje uyo atongovhura nzira chetoda vanhu vataura mwakuti I'm glad that this is now known that Emmerson is buying national leaders and those that see it. Why are they speaking in silence? Why don't they call him out? Any Zim problems will eventually affect them. Secondly, ZANU-PF is now in Emmerson's prison. Those that praise him for fear, 27 was a great mistake, never to be repeated again. Takazvipinza panyatwa takati idi uyai mutitonge. Bob anokunyeperai. Bob aikurovai neshamu uyu anokurovai nebarbed wire or chiwepu chewire. Guys, it's not normal. I said normal when president of the tukurovai achudza vanhu vake munyika make. Zvakasiyana ndochidetector chacho kachiripo chikuti ndokurovai right. Mangwana inini rangu ndokanaitasa nyika dzimwe dzakawanda mapresident mazhinji vakunyatsorizina nevanhu vavo so kunyatsorizina toona no inyaya iripo ingatigadzirisane ngatitaurirane ngatidai but muZimbabwe unotodzonza atokurova musi uno apa spokesperson wacho George Charamba totanzi tokubudisa mweya Zimbabwe unotonzi tokubudisa mweya motoramba mweya makatoti sure muchitosekerera bunga achitokudza izvo zvakadaro izvo it's not fair ndo zvinhu zvinoitika muZimbabwe unotozvishaya kuti chii chiri kunyatsoitika panapa umwe ari kuhope hope this is deep. I was thinking the only one who doesn't like or respect this Krub Emmerson. You said it all. Thank you ere umwe ari kuti hope ukwana if you have nothing to say imwa whisky vangu kana because pazhinji panekwa discussion apashaya mwana criticize mwana dai so mwana achienda kadai mwana achienda kadai so but vese vanenge vachingodiwa panzvimbo 1 but we cannot say kuti hope hana chikutaura but guys let's be very honest zvino zvingatisanyemberana because atingangoti because of comment ipapo watu vatangokusiya uchienda atingati hope hana chikutaura hope aritotaura mapoints yacho atori straight ndo patotaura kuti pazvibhangera akanda mudhara 2-0 izvo ndo current situation iripo hope zvekutotaura anazvo ndosoka uri kuona mabara ari kukandwa ari kubhomba munhu ende tiri kuzosangana futi neimwe iri kunzi sadly in his efforts to plunder natural resources, he is also plundering human resources with millions leaving the country due to his bad style of leadership and draconian policies. We are in trouble. Mupurwa must go. I don't know Indiana was Mupurwa. I don't know. Zimbabwe is some sections of the media claim that his family is too big to look after. That's why he is looting and plundering our resources. Amen. But don't you have the barricades out of the potential of Dara? It's like a moody. It's very moody.
But vazhinji vacho vakuzvishandira zvo vana vacho hatifungidziri kuti vachiri kupuwa mari. Vana vacho vazhinji vakutoshandira vega vanoti vana vacho mamwe miliyonera kwakumana imamuzionere oti ungaganda unozoona kuti vakadarika palevhel rekudya magrepi kusika vakutodya zvino zvinhu zvamusingazivi kuti zvinodyiwa varikutodya ndolevhel revana vacho rimwe ratoporere. But anyway pamwe agona kunga netucheche because azvishamisa kuti president wanyaneka cheche kaiva zvinoitika zvemuzimbabwe. I don't know. Mumwe ari kubuda ari kuti you just took it from Trump calling Joe and Hillary good. All right. Umwe ari kuti mamugwaza nhasi mamuexposa zvekuti kana paari he must resign if he has concerns, but knowing how crooked he is, he won't resign. He will attempt to get a third term. Okay, nyaya inoitika ndekudai so vanhu vemuzimbabwe da kukuudzai chimwe chinhu hani chinoitika pane these guys. Usambofa ukafungidzira kuti uchaona iye president Mnangagwa ari busy achiverenga mapost ahopo chimwe haatomboiverengi, timu rake riri padhuze naye because iye wacho ukamutarisa ukatomusecha pese paifamba haumbomuoni kana ane foni, hatombogara foni ninge nasecretary ndereka chidaire ikoko vanenge vachingoshuta dzavo vachivhura hombe variko. But kana pane nyaya yazonyanyisa kupisa munyika mai ndopanozomonzi yatombodza vakuru zvichidapa ndopanozoyapo explain onzi onai kamudhara wapiwa chingona kuti zvakati maiona iri nyaya like zvaivo zvinoitika kana mavideos mazhinji. Unoona mavideos mazhinji anoonekwa kuside kwega but havangoplay sas vanomboti here and there vazoona kuti iri ranyanyisa kupisa ranetsa vanoona kuti I think ikatimbota kuti mukuru arione but mukuru tine chakati video rakadai mukuru unosizonzi uye navo roplayiwa patv otoona kana zviri zvaada kuningirina akaona akanyarara but bo kana ane zvaada kutaura vanongoti yanorwara yana basa kana akasapa comment ipapo comment yacho inozopuwawo kuti vanenge vavanaro yakaika havasiriwo vanozodhilati munhu wacho kana pari kunzi pane munhu anaida kuzodhiliwa naye ipapo anonguva yongosiya otoenda iye ndiye anozoziva zvanoita nevanhu kana zvisina basa nokuti it's fine sinomo ngavangocriticize bo ngavangohukura bo zvekuhukura izvi vakatodarika level vakachimaster already zvasiyana mugabe angari munhu wekuti ukada kuita zvekumucriticize zvekuoderera izvi anokuzvambura alright. But this man akataka kuchimaster mbijana akaona kuti kuhukura ukurongoti anongotarisa kuti ndiani ari hukura ningatanga chita zvakati uyu musambate so that panozouya pachinzi kuZimbabwe hakuna democracy tinongoti this is democracy wopo chingona ntaro zvanoda tarisai uyu journalist mubvunze atinombobate izvi nyaya dzekumashure dzanga kaitedzwa iwa mubvunze izvi zvakataura izvi look at this zvinoitika here kana kuAmerica we are the teachers of democracy they must come for classes mastatements avo anenge vachirova ndo zvinhu zvakuitika. Umwe kuti I do not understand what I do for what I do or whatever I'm who you rescue. I mean anyway, thank you so much for the comment. I appreciate it, but now I'm going to this is the say hope which we used to know. Aiwa baba vangu this week muri kubuditsa mafaira. Let's go. Bikai muntiende. All right, I want to celebrate Zimbabwe. Muzopana kucelebrate uchibvura munhu ya. Anazara matu manje. Nongopa nyadza kwega. This man is bad news. Sometimes I believe he wasn't born but created by Satan himself. The level of greed and cruelty is shocking. Apanga zamupefetadzira vanhu vana tadzira kuzozvudzika zvezvingonzi hakuna izvo zvamana takutorera urungu nyika zvatada kuita manje ka taada kuchiita zviri wesi kudarika urungu wacho toda kuchitadzira vanhu zvezvekutadzira vanhu zvezvo uzotama kuti unotanga nyika zvekuti munhu wese anosara abhita zvekuti angosangana neso ichoso muZimbabwe enda kana mutauni vanhu vari kungofamba vachitaura vega those guys vaya vari kufamba kana vachirova mutoriro ma-effects epolitics dzemuZimbabwe bad politics that's why unoona nyaya dzebad politics dzine dzakaitika muZimbabwe. Umwe ari kuti this is all familiar disruption, the false accusation, the reality is President Mnangagwa had led a nation to unprecedented growth and stability to SADC summit is our time to shine. Okay, thank you so much nezvauri kufunga. Umwe ari kubudawo panapa ari kuti hanzi and we thought Mugabe was bad but no, the whole entire ZANU-PF is rotten. Upo chikona buzitaure tozachitaura naupo pepe achiti Mugabe was power made
but Emerson is man-made. That's level racho vari kutora mari aiwa mwari kuti you are surely pissed. Mwari kuti he looks cold with a running nose. Mwari kuti have you acknowledged Donald Trump thought ari kuti if I was moneyed I would have bribed the whole army and take down some PF vanhu vane mari sana masiwa ndipei mari. Bitterness ikutoboila brain dzepazimbabwe so asi kana vana masiwa zvichiita ngavandipe zvangu mari zvacho ndozvatogara chitaura mari kuti unoona chimwe chinhu chitoitika nechekudai so chinjota kuti vanhu mutadze kuovercome this government panenge pachinzi masecurity systems ese mamwe akakepshwa because ivo vachoka they have money and vanotobhadhara vandi masalaries vanohora everybody kauti mageneral vati kutohora pasalary ka saka ivo kuti utange kuenda unoti aiona da kuti mutibatsire zvatukuita teerera idea yedu. It's a non-starter. Pachako uri plan komborisedzeka unoona kuti ndinowandotsakatika ndiri busy kuda kutaura nemunhu ndikasatodzoka kumutaura mwari kuti the state house has been captured. We must liberate our beautiful Zimbabwe from this dictator. We have courage. Zimbabwe, God is in it. Our corner Sadak must know that we do not want him in power. Yes, but look who is waiting in the wings to take over. They are much worse. Don't you think they don't have the ability to reason? It's the military way. You see, anza kutotera wacho ndomazino ya but unozati iyo ndio imwe nyaya futi ndakamboona nini ndio imwe nyaya ndakamboona futi nini bozo unozati tapedza kuonesana zvimwe zvese tichitiratidza the good side of Chiwenga and the bad side tinoda kuonesana kuti paaitove iye ari general pacho masoja aigara ari road everywhere waimaona unotoona kuti pamwe these guys vakutobetawo zvirinani when it comes panyaya dzekukontrola army dzacho because iye paanga aripo army yainge isikagari pabharaki aigara vakapfeka mauniform road vachingonzi ganazi ganazi utobvutsurwa motoratidza kutonzwanana zvaitoitika izvozvo ende vakomana vaingogara ari panze for sure. Ipapo hatidi kunyeberana ende the next thing paakaitwa minister of health makaona zvakaitika health system hazvinombochinja zvakatoita wese pakatozodzingwa mamwe manesi vanhu vanga vari maqualified manigiriki vaitonzi it will work but you will not work. Saka imagine kuti munhu akadaro bvanzi ari kuuya notoka nyika anokuudza kuti it will work but you will not work. Inenge tori dictator. Inini ndotoona kunga that guy anenge atori wese atori dictator. But anyway ini zvangu handipo pakuti kupindira nyaya dzavo handisi kurife ndichibatanidzira nenyaya dziri kuitika kwavari dzekuzodzi vangawo kuzoonesana kuti zumwe atadza kumhoreswa no handisiripo pandikutaurira ipapo ndingotaura ndingopfuura nepo zvangu ndichireplya kunhirikini iri kuitaurwa mwari kuti yes look but who is right. Mwari kuti can you change your headline to Nelson Chamisa you speak subject that he should be yet is not. Auziwo chinjazita renigiriki lako remasocial media renigiriki lako bozi kuti basa rechamisa ubvonziwe Nelson Chamisa because ndo zvinhu zvinofanira kuitika zvinotarisirwa nevanhu kuti opposition munyika ifogara mabhomba versus ruling party opposition zogara zvakadaiso zvakatsomana daiso zvisingalinki but anyway team renigiriki nereopposition nemuzimbabwe vane the way yavanoita politics iri different sekutaura kwanozviteye Nelson Chamisa kuti no ini handidi kuti politics itonge zviyani zvekuti tizopedzisira takudzipana it's like munhu anongoronga achityirwa nyama dzake kuti iye nanguka zvekuti ndichizvamburwa zvaitwa nadhara tsvangira izvezvi nangu handidi izvozvo saka ngonoti inini way inotondishandira ndeiyoyi one day zvichaita ende Zimbabwe ichashamisika. God is in it. Sekutaura kwaanogara achizviita zvichasvika umana zvichaita munofanira kungoti patience chete sekutaura kwaanenge achingozviita. Mwari kuti are you in Zimbabwe for you to post such asi muZimbabwe wopo atobuda asi kama Zimbabwe dzinotoziva zvinhu zvichiitika vanhu vachazoziva kuti izvataura kuti muZimbabwe because anytime unongona vakomana vasvika fanira these days tiri kutoenda musummit unongonzwa kunzi pamba padhenge paoneka maGD6 ari kungotendera kuti ari mazilines akaita fanira GD6 yewhite yeah dzezimile dzakapuwa vakomana vemacentral dzedzi maGD6 yewhite mafortune vampire mota yatura mwana wese ikutura mwana wese right isikumira ndokuti rudziri kuenda nevanhu idzodzo right. Mwari kubuda ari kuti true soldier like you must multiply millions times. You are a soldier brother, you tell the truth like it is. These guys
are thugs. They know without them in office they will rot in jails. That's why they personalize the state and its highest office. Who can catch these thugs for the world? Vanhu vatsamura nyaya iyoyo. Mwari kuti vatanzi vari kuningina ipapo ichochi chakaita chokwadi guys. Chakaita chokwadi. Zvinhu zvakaita sezvizvi zvatingangosiye vanhu vachinhikirikina vachienda kana vachikombentawo zvinhu zvakadai izvozvo tichangoti tichingoonesana. Ndosaka vanhu ivava vachitori mumaofisi iwaenda vabude vachitoti tinovira mupava asungwe futi ende kana achitozonzi aita mistake yekubva anenge atosiya mufana wake cheche wemudanga wokutoti haana kana zvanofaka muita mufana wake wacho kuti azonojambira kumuzono anobata ningi president zvinenge zvatoo imwe nyaya yekuti zvinenge matozvikanganwa kuona ndo imwe nyaya inenge iripo inenge ichiitika panapa. Umwe ari kuti hope you deserve protection from the Kabul regime of Mnangagwa. You are doing well countering that old man's pathetic propaganda which seeks to create a fake narrative that Zimbabwe is thriving, yet it is a shell of its former self. All right. I'm Zimbabwe kwaningira unoona kuti zvisungirwa kuchengeterwa. Zimbabwe musuno apa ndakaona vanga kuita jealous onzi atisikuda vanhu vanofamba nemamotakedi. Anoona zvakataura baba atisikuda vanhu vanofamba nemamotakedi because even the normal pane pakukombetwa panapa. Vanenge pakutaka kukombetwa munhu akaida kuningirwa nemotakedi. Avadi vanenge donzi tisu madzimambo tega kuti munyatsono tiri kutonga. Zvakaoma. Umwe kuti they will arrest you again. You are working more in exposing corruption than the opposition parties who are very scared of ZANU-PF. You can't win freedom when you are coward. Apakandwa mashots. Anyway, rikandi kujambira asida kukomenda zvakataura. These are insults on a constitutional elected president. Why are you calling the president of Zimbabwe names in things like this that will get you arrested and then you start crying for right? Vanhu vakaita ava vanenge kutokomenda zvakadai so vanofanira kumboenda kune dzimwe nyika kufamba so that vokwanisa kuita exposure, not kana kusangoenda kune dzimwe nyika chete kumbogara pasi internet yapo woteerera uchimboteera nyaya dzekuningirira kuri kunzi chi konyadze kuningirira kuri kunzi chi. Alright, ko journalism inoitwa zvekuita sei, majournalist anyazoita zvekuita sei, unyatsoona ma stages zvinhu zvese maitirwa zvinoitwa. Iye uyu ndiye anoitwa ne ignorance. Why iwe zvekuti president anodedzwa nema names zvizvezve asisi zvinyoma ndizvezve because uyu ari anyatso explain apana kuti inini ndiri kumuti kurudiningirike because of zvinhu zvakadai zvinhu zvese zvanyatsotaura zvese hapana chasarira ipapo. But I don't know kuti uyu ari kutadza kunzwisisa papi hanzi unoona kungosungwa kubva kuti ndaningirikena ndaitirwa utsinye. Saka unofanira kuningirikena constitution yacho iri kumboremekedzwa nani ivo pachavo vacho vari kuiremekedzera. Ndichanoona kuremekedzera constitution zvinhu zviri mutemo chaizvo zvekunzi vanhu vane right to demonstrate. Wakamboona nacho demonstrate kwangoziva kuti uronga demonstration ukusungwa but iwo ndiwe busy kutanga kuti constitution what ndo dzimwe pfungwa dzacho dzekuti dzinoda kumbendeswa kwavawingidi unopanda kubitwa bviswa mamind shackles njema dziri mumusoro dziri kufunga zvinhu zvakadhakwa. Ndo nyimwe chinhu zvekutadzisa nyika kuenda kumberi vanhu vada kunyebedzera kudzidza zvisina nebasa rese. Constitution ezifa nechaanoziva. Constitution inozodaisa elected president. Elected president elected by who? Zimbabwe mamboitwa ma-elections chero ivo vacho vanokuti ma-elections apo ivo makanganura vanhu vacho iwe zvaita kudhara kuti nyika ine yatorwa nepeni nepepa kubva kudhara vachitaura kuti iwe yatorwa nepeni nepepa iyi ndezvenyu zvomutaurira wozotaura kunzi elected iko yenhikiri munhu yakadhakwa ndo vanhu vakadhakwa pa ndikasaka ndine zvandachida kukuudza inyaya yekuti apa ndinevacharikana ndisikuda kutaura zvakawanda but ndine zvandaida kumudza akadhakwa tapi vanhu vakadaiso ukaona iwo uri mubereki uchirera mwana achitanga kuita pfungwa dzakadaiso unotokumudza kuti mwana wangu washata wakadhakwa uda kuramba kuti pfungwa dzichidharadhara dzeprotecta zvinhu zvisina nebasa rese zveprotecta corruption. Vana vavo madhara mamiliyoniya zokutaura kwandambozviita kuti imimi muchitofunga kuti chinoita kuti munhu anake ganda magrapes ivo vakutodya zvinhu zvamusingazivi kuti zvinodyiwa. Vakutodya zvinhu ana mapravns mazhinji mawambozvidyere iko wambosinganazvo zvale zvoshata nyama iwo ukatodya nyama unonge watodya beef nechicken ubva watoti ndadya nyama nekapoko watopera hausisina chimwe chokutoningana. Iyo vanenge vatokudza nyama imwe yekuti unotoshamisika kuti yezo inyama here ndo chikafu chavanenge vachidya.
wobva wati iwo wobuda kutanga kuda kuprotect kapa pacho zvinhu zvinoita kuti zvinhu zvingovhurika so vanhu utooneka exposure ifungidzo kuti wakadzidza ndo problem iri kuitika yevanhu vanokomenta zvinhu zvisina nebasa rese izvozvo mazimbabwenzi inoenda kupi nyika yacho mhenu umwe ari kuti don't blame him if they arrest you, stop fingering the sleeping crocodile. Izvozvo mafungiro anosiyana mafungiro anosiyana asi ukaona munyika uchitoziva kuti mune problem yekuti munhu akataura zvakadai so anosungwa zvimwe zvinhu zvokuti munofanira kundorwisa kuti zvigadzirike musiye generation yenyu inotera yevana venyu vazosara vakurarama munyika unotoona kuti not yet uhuru kwaona kuti ukataura zvinhu zvikobvanza kusungwa which means independence inotaka kakudzvanyirizwa mbijana so nyika inenge ichida kuti mutanga kuvanhu vambotanga vambofaitira nyika yavo futi votombotangidza kuti kuti muno muri kudzvanyirira vanhu hazvisiri this is not good because pane zvinonyebedzera kuziva ka uchitoona kuti zvinhu zvacho hazisi right. Imagine ari mwana wako iwo auya ane mafungiro ari different bvonza ataura izvo zvakutosungwa unozvifarira here izvo ataura kakuti this is not right muri kudzvanyirira pakadai batonzi kuenda kujeri zvinhu zvacho hazvisiri izvo mazimbabwenzi pamwe pacho handisi kuramba zvangu kuti ndenge mafungiro avanhu anosiyana but inini ndiri kungoona kunga pamwe pacho munenge maakuita muchirasika that's why vanhu vakaita sana hope kuti iwe munofungudza kuti hope munhu kuti munhu achibharanza problem yenyu andorarama kudarika vanhu vakawanda life itori bore even kana kune imba yake chako imba yake inotoworth almost million kana to million 20 USD ndodoningire so tikada tomuweka is a millionaire pari papepe but tarisa zvinhu zvaari kuswera achirwisa unoona kamwe kamunhu kekuti katobatanidzirwa mari kuti kaende kuuniversity kana kuti kasati katoningirikina ndokari kuweka achida kubatidza tumafacts you know you will be arrested that arrested aitotozati ningiriri yacho zvayakatoita system yacho zvaitorika yakatotanga yatokoloniza vamwe futi kuti muchitoti varungu vakasiya vakoloniza nyiki isystem yakati ichitopinda kabva yatokoloniza vavo so ine vamwe vanhu kuti tonyasona kuti mazengeneni madzunga iroika kuti madzengeneni I don't even know kuti yakaita zvekugadzirwa sei baba umwe ari kuti this idea is evil I tell you with all this money when this eats like Europe is a rich dude. These corrupt leaders, when they loot from Africa, they take the loot to foreign lands. When they die, all the looted money disappeared in those countries. With all due respect, may you form a political party. I pray you do. I see you as the liberator of our lifetime. You are the epitome of what it means to be brave and fight a systematic corrupt regime with tentacles like octopus everywhere, YR, Chichichi, then your consistent is unflinching. Those who talk yeah, but in the course of the run off, ushingi waakuda kutanga waakuda kumpinda maari. Zviri bho kuti akatanga political party but inini zvangu kuti munhu akabuda achitaura something kana kuti anogona something obva atanga kufungidzira kuti ane potential yokuranda political party ipapo anogona kukanganisika. muZimbabwe takaona problem yakadaro vamwe vanhu vanga vari mafootballer vamwe vanhu vanga vari machinchi vakati ndakuda kupinda mupolitics ende pakada kuti shaya kuda unozviita career yakabva yatanga kutaura kuti iwo wangomboite politician kazvida unokuti hazvisi easy wewe try umbozviite zveso kuziona zvichitwa neumwe munhu ufunga kuti zviri easy zvinhu zvaari kuita izvo ndo zvinotitwa nemajournalist ndo basa remajournalist manje iroriri but iye munhu iye manje iye ari kuzoita activism anti-corruption activist ndo the way yaari kuzviningirikina nayo ndo engo ndo kwatingamuisa futi is a journalist and anti-corruption activist ndo kusaidi kwake upo ndo zvinhu zvaari kuita is good at that zvitori right zvaari kuita zvekuzonzi mvura political party zviri right chivi ndicho chinodiwa kumapoli but I think pakuti avhure political party munenge mauda munyebera munenge mauda kubhaiza problem yemazimbabwe vanogona kusimbisa futi kuti ita chakati mangwana ukazobuda murodhumu wadyiwa unenge wakusekwa the legs of anadhagi adhagi vakatoti hazviri izi ushamari kakundwa chamisa chamisa uyu takabhera negara chamisa nobva anotora chino iwe ndo pakatonyatsoona kutoti
zvinhu zvakasiyana. Saka asi zvese omana usangozofa wakanyeberwa kunzi iwe unogona kuita political party sakatangawo musatore maadvice akadaro. Ini anonga ndikurudzire kuti uadvise vanhu zvinhu zvakadaro. Guys, this is not right. Uda kufurira vanhu kuti muzokwanisa kuvaseka futi mangwana. Mune masisina chekuseka matanga kuti haningi akavhura political party akaita mazero. It's not right. Zvaatoita izvozvo it's good. Ngaaite zveuningi zvake. Umwe ari kuti wamupedzera yese ndozvairi munzatitonzwa iyi. It's right time for us to take guns and fight these criminals. I can feel your pain right there with each word in paragraph. At this rate, you might have end up back at Kurubi. The lunatic criminal mafia boss is in desperation mode. All right. So I think ipapa ndogadziriswa. Yeah, I think ipapa ndogadziriswa. Kuti Zimbabwe makati promise. It's something kuti mimi I know kuti vanhu vazhinji munogona kumene access ko moendawo munoonesana nawo kuti makuru wani pamakapinda pachigara pamakati promise makati nyika kuchekwa freedom of speech vana vari traumatized. I think dzokorodza that ngirikini zvonyatso exercise kwa human rights zvonyatso kuningira because mwana wese akangoona pataurwa chokwadi kana pataurwa something chinotanga chiri against chinotanga chiri kupikisana nengirikini chaanoziva kuti kunosungwa munhu nekurohwa vanhu ndo zviripo vana vari traumatized. Hazvisi right. Next generation inosara ichizoita semangwana vanosara vari magwara mangwana ende chazvinoshatira chekuti kunosvika mangwana mumwe usvika kuti takucolonize futi kungatiti for example madhara esare because vatokura kamadhara kunongosvika kungoemwe rotobvuta power rototi tatora futi tadzoka takucolonize. The next thing ukangotaura unosungwa kwadaidai unodi unofunga kuti iwe nguva yekudhara paipai pakazoita vanhu vaende kuhondo vanhu vekuhondo vakazoita kuhondo vaingori basa nazvo zvekunzi unosungwa here. Tarisa vanhu vese even ana Emerson Mnangagwa vakagara mujeri zvekutodaro akatonzi anga atongerwa kunzi anourayiwa akafanira kunge akaurayiwa kujeri kumandeza akafanira kunge akanourayiwa but akakunzi aurati ngaachingogara mukatimo urati chichipa zvangodhilewa bhazingoponawo nelaki chii chakaita kuti vazopfuura nemastages akaita sewa zviri ndipo zvinotokona kuti iwe zvakafanana hapana kusiri kufa. Saka zvekuzoti iwo aenda apo unozosungwa. Success is for risk takers, not comfort seekers. Ida kuti muteerere zvikuliyeti kwese unongori kwada kuzondirangarira zida kuti uzive zvinhu izvi. Success is for risk takers, not comfort seekers. Unongoti hashtag kulient kana wazongondifunga unozongonyora that statement iroro ndozvandiri kutaura inini. Hazviuye nyore. Freedom yese munoona vanhu vese unonzi vakasununguka vakaona kuzvitonga kuzere havana kuzviwana easy pakashandwa pakafiwa. Saka it's not easy and ngatisa expect kuti zvive easy kana munhu hapana atokwanisa kuti adata zvivindi zvekuda uchimhanya ngaazviite ega but change ngomunzwa kuti aiwa zvinoita kwete kumunyebera kuti ukazosungwa utanga kuda kumunzwira tsitsi aiwa hazvidi kudaro mwari kuti you shouldn't be named hopeless. You are even are you even married? You die of bitterness the way you attack your own president or because you thought you were going to be appointed some influential position. Let it go hopeless. Ndo zviri maZimbabweans ndoimwe dambudziko riripo. Pari kutaura point mana bekunzi pari kuto corruption nechakati wakutobvunza kuti munhu akaroora here. Zvine common sense, zvine sense here izvozvo. Ndo claim kuti vamwe vacho makadzidza kupile muchiita kuti Zimbabwe yakadzidza kuda kuti ishoresa kurasa nyaya zvakadai. Pari munhu akutaura kwari kuexpose zvakadai. Kutanga kuti iwewe why are you deso wakaroora here iwe wakati zvekuroora kwake zvapinda papi. Zvinopindirana papi nenyaya yecorruption iri munyika. Iwe usifungwa Zimbabwe hamuna corruption. Even iwe guys iwo pachavo vakatozva corruption iri anti-corruption yakagadzirwa nani? Zaki anti-corruption yakatangwa nani? Naiye Mnangagwa kuti ndiye president Mnangagwa ndakatotanga anti-corruption iripo yeti umwe munhu ari kuti pafumurwa zvinhu zvaaona corruption iri kuitwa akutanga kuti iwe wakaroora here iwe imi makomana wakakwana here iwe whatever you call yourself iwe pataura zita rako mwana ambotaura mazita. Anyway, ngandisiya nazvo. Muri Zimbabwe ndo dzimwe dzenyaya dzandiri kuuya nadzo panapa. Ndo nyaya ndakakubatirai iri kutenderera iri kutaurwa naUposhi kuno achitaura kuti zvodi crooked Emerson. Ari kuti ataura mareasons ese achiti that is the reason why ndiri kumudedza kuti crooked. Ndinamudedza kuti crooked because of these things zvahalista zvakawanda izvi. Aiwa pabvurwa munhu guys hatidi kunyeba. Pabvurwa munhu hanzi zvaitwa nemuono kumetenda
apabatwa basa upo abata basa rake achionesana nawo ndozo zvinodiwa kana iwe uchida kuzodedza munhu zita next time taura uchiningirikana vanhu vakafanana nezvavakomenda vachitaura about nyaya iyo but anyway iye haana kumbozvisa musoro angoroverera nyaya neikoko bo inini ndiri kumuti ningirikini because akadai kana ane nharo ngauya andipikise ndozvaataura anzi imba yake ndikubrodio yakatorwa nasa kana achida ngaazvirambe toni kana ndiri kunyeba mafacts wazvona ndo nyaya yacho mune Zimbabwe ndandakakubatira panapa panonzwa Coolin TV kana uchangotanga kusvika panapa first time yako ndakasvikokumbirisa kuti utange nekusubscribe that is kana first time yako kunge uchanga kusvika panapa kana usati wasubscribe and then the biggest thing yandikukumbirisa ndachikumbira kuti mu like this video so that ZANU-PF yacho inyatsoziva kuti vanhu vakatsamwa unzo kuti izoti makatsamwa munenge matolike video ikaona video rakawanda malikes vanobva vauya kuteerera what's going on here ndobva vanzwa zvichemo zvenyu